Hello viewers, Mamuka say a very good evening, a very good morning to you all Zimbabwe. So welcome to this program, welcome to African Beyond Television Network. My name is Ronald Makusha. So we want to talk about kupepuka kwevana veZimbabwe. I just came across a video by Thomas Mtangiri and I just decided to bring it because it carries a lot of weight, it carries a lot of value in terms of the struggle we are having here in the nation of Zimbabwe. So I would want to play this video, then you listen and you tell me your views in the comment section. Handi muri kuona apa mapurisa arobwawo nenyaya yekutsvaka zvoko muhomwe pamusaka pokushayiwa mari. Asi makapusa muri kungondorova hama dzenyu, hamuna chomuri kuwana. Masoja nemapurisa makashandiswa. Mnangagwa akapinda mupa wake naakuisa vana vake mameja chichi. Hamuna futi kuyo munofa makaita imi. Makapusirei imi munotambudzana nehama dzenyu. Tarisai kunana Sri Lanka uko. Ndo kuna varume chaivo vanonzi varume vechisoja. Vanorega povhu ichiita zvayanoda because zviri kuaffecta naivo. Why makavata imi masoja imi? Vamwe venyu vafana stereki varimo muarmy. Muri kushandira madhara awa. Apera zvawo apa noda kungofaripo. Ina muchirara imi vafana vechipurisa namasoja. Mune chinyi imimi? Mukore uno uchiriko kuti mukore uno mukadzi anosonanidza pendi kuti pendi inombosonewa inorashwa kana yasakara. Nenhamo. Dzimba hamuna. Smith watombogarisa masoja ake mumabharaki ende vachidya. Tatine hama dzadziri muarmy yaSmith isu. Taita manyoka nebeef. Azimikana mari yokutenga matemba chaiyo hauna. Why are you so stupid? Mwende wauri unenge wadambugwa makumbo ukazama kundopinda pakombi kundotora maki yekombi ya driver kubulawa yo. Hamudeserve kurarama imi. Muri ba stupid sevanhu. Why muchidefenda zvinhu zvisina basa imimi? Andizondikahyamadza stereki. Anyway, handisi kuda kurebesa video ine toda kuti vaone vamwe venyu vaone because mari dzacho dzedata muri muarmy kudero hamuna. Saka unotamburire chi? Changamukai mani imimi. So you have heard about this man speaking. I don't know. What do you think about his words? He spoke very strong words, and I need you to tell me in the comment section, Guti, how do you view these words? What do you say regarding these powerful words? So as Zimbabweans, let's register to vote. Let's make sure that we are mobilizing towards the voter registration, towards winning the 2023 elections, because we really need change in this nation. Please like, comment, share, and don't forget to subscribe.